Ndakubata ndotora girazi rako ndokuvhurika. Wakuvhurika. Ndikutara chokwadi. Kana wakuvhurika wauda kutora wauda kutsvuka wauda kunditsvinga girazi. Handisi kutama tapedzi ndiri kutara chokwadi. Patavhura chongori pere chekutanga ichi. Pavhura chekutanga ngori pere. Manje. Saka uyo girazi wariona umu ndira kwara waona upi. Ndinotora. Iyo girazi andona ndiri apa. Iyo wasvika mamanje wasvika mamanje. Kwapa kodopa. Ndichase. Wasvika pona uvote. Unochika zondo. Unochika zondo. Pataona tichichika zondo ari kuona ngasana kanze bogezi. Iwo wauda kutondisvika girazi. Kana manje zvakafanana neuyo anga zvamaspika kana naanza nemakuti ukasvika isusu tichimwa wauda kutivhara isusu wauda kutonga ndira kwere girazi. Tondoranda chikandira kwere zondoranda chika. Ndikutara girazi. Asi ndakupa zondo ere. Ndati ndikutara girazi. Ndakupa zondo ndiani? Ndikutara girazi usanditiweka. Ita kuti imimi. Girazi nderangu. Imwai mushandise asi kana mapedza ini ndichada urida. Mai wakutara zvakutaura. Aiwa. Iwo wauda kutora girazi chiri kunwa. Uri chimbu. Yo grass kumwe mimwa ichiti grass nderangu kaini wakuti rako kuti sekombani ndozvatoda kuramba asi grass ndere padare grass ndere padare pandi asi ndauya naro ndini iwe sha nyara grass orona upiri wauda noyezi uyo mfana usandononge mari grass mofana yekutenga tema chimonyarara kwere tinokuti ori grass nasvika grass rangu riri panapa natora grass nadira bia rangu saka apa inyaya yegrass kana nyayewa grass kuti nini kana achishandisa grass rangu ngaashandise smartly ndiri kutaura chokwadi ukati wakubuka kana ndikataura chiwo usabuke tomwa sei pagrass udotimwe sei ndosandoti imwe zvakanaka zvakanaka tsika tumwe zvakashata here pagrass rako chero riri rako chandataura ndati grass ini nderani nderangu ini kana riri rako saka wafanira kutotudza kuti imai makadai imai so musese muromo makasagumisa imwe zvakanaka magrass aiti kristu kumborinwira soka grass nderepi hamuzonditonge grass nderani aiwa grass arisiri kunwa grass mune zvinhu zvari mune zvinhu zvarisekeza munomumbare musatotoona ngesiri chivharo ndiri chivharo iwo chivhara ini chivhara ichivhara ichivhara tozoona kuti vanhu vese pana panosara ine zvinhu here tavhara tavharwa tavharika iwoona bhi auna grass saka kana uchiti kuvhara wokutaura akutadza kutomwa bhiya nekuti akutadza kumwa bhiya akuramba kanditarisa kuda kuti azanzi akuda kumboenda negirazi rangu ndiri kwake kana uda kundivhara here usati aiwa taura chinhu aiwa dzoka iwa usimbomira uyatsoka imbodzoka kuno gara apa kuchiwo gara apa gara pasi apa yanyaya yekuti uyu mudiki iwo ndiri uri plus mabhulangu anotora ndiunotora girazi mukati ndakunotora kuye wakuda kutora kuti nini wakutora kuti girazi nderakuita sei ndati imwai zvakanaka kana ndichimwa uchimwa ukaramba ukanditarisa unopedzera wakuda kunakirwa wakuda kundibata futi andiona unopedzera wakuda kupinda muhomwe wakuda kundigirizira inini nekuti ndiri munhu akanaka ndakupa chinhu chiri free andiriona naye ndakuto kuti ndandarisa apa ukati ndipo girazi wati ndipo girazi arisina ndabva umwa bhiya memanje ndiri kutaura chokwadi manhazitaka kana usiri manhazitaka ndozavhudzira uri upera iwo unoita nharo tumachi mbara ndikunyepera aiwa ndangokutaurira chete ini ndakadzidza zvinhu zvakawanda aya ndisirwadziwa ndiri kutsanangurira kuti kana uri munhu aimwa usaite ndamutaura kuti andiri kuona kuti andiri kuona wakagera zuda zvino ndakadzidza mufanini ndokutarira kwacho kwandikutaura kuti munhu wega wega akadzidza kana panenge ari furi vhudzi rake riri furi rako kana ziri furi zvoreva kuti wakaumwa musoro
Kana usifuri Girazi ndozvaita kuti wakutotukira nyaya yegirazi. handisi kutuka nekuti uda kunditisa nharo usanditise nharo pari yangu ini pagirazi nderangu usanditise nharo Ndikaita zanzibar zvakanaka. Amene mamwira No grass rangu re. Ezike. But pamanyi manyi. kana pamwe ndo zvandiri kuti imwai kandaramba here ayo chimompa iwo chimompa iye pamwe nyaya nyamana ataura chimboyanzi chimone paye Watimwe zvakanaka. Tatimwe zvakashita kumira ako notutsi. mira totaura kada ari jamana ataura chimboita nimbo But kana wakunwa unwo futi zvakanaka. Odzosa kuno. bosi unopedza vanenge vautya kugirizirwa Noti tikazokupa unozori Greece, notangoda kuti Greece. ina ndigirisira Ndakuchengetesa ndakuchengetesa handisana nangokuguma inazana nangokuguma nango ndikutera chamutikinyira. ndati inazana nangokuguma ndangokuteerera ndikuteera chete Bia usakumbire zvemutikinyira. ndikukumbira nanditoni maende mwadoro ndatongoona kuti wapaya mu DJ nemune ichimbomwai wauda kuti DJ wautange chivharo uchivharo wauda kuti oragirazi wauda kuti ngoda kuti tinye kana unoda kuti tinye ndikongati zvinge ndingati zvinge ndine majaya madhani ndingati zvinge Ngo zvakanaka futi. Mereka zvanzi zvekuzogirazi zvakamuchinga kuti Kunyanza pesa. gara pasi apo uya kuno kana ati uya tange tapedza zvatiri kuita uyapo hayi ozoiita kani haye wakani